SlyMedia TV, building bridges. Kwazwai vateereri veSlyMedia TV, zita ndiDaniel Kacheri. Zora nhasi tiri munzvimbo yeBeatrice kunonzi kuJoyce Mine. Apo patina baba Richard Mutemeri. Vane zita remadonherero vari kuti Gochera. Baba ava vane dambudziko riri kuvanetsa. Vari kubuda urwa kumagadziko kwenguva yakati rebei mushure mekunge vasangana nemudzimai avanga vachigarisana naye. Regai tiwanzwa chikurukura kuti dambudziko iri rakatanga sei. Dambudziko rangu rakatanga ndichigara kuno kuJoyce Mine. Ndichigara nemudzimai wangu. Ndakatanga ari mamota achibuda kumagadziko. Ndichinosvinwa ndichienda kuchipatara. Dhokuta akamboti apa mwekenza. Ndagara 9 days ndichidzoka kuchipatara ndakachovha vakareba. Ndakuti ndakadya ndaichaya. Nangodya chikafu chete ndaiswera ndiri kusango kusvika chikafu chete chapera mudomo. Ndichimhanya kuchipatara apo napo. Ndakamboedza kuchivanhu. Zvakazosangana neni ndakazobata mukadzi pari pati peusiku ndapepuka. Ndikuona mukadzi wangu yakaomarara ndakati asi munhu afa aita sei? Airara akatarisa one side, akarara akatarisa kumadziro, kwaedza akatarisa kumadziro. Zvakaita kumazuva ndichizviona. Ndakazobvunzawo vamwe ndakati ko munhu kana achirara akatarisa kumadziro akaomarara chii? Shamwari dzake dzikati asi wakunanga mukadzi uroyi here? Ndakati haisi kumunanga uroyi. Ndoti ndakambata usiku anenge akaomarara kuti haazonongoki. Anozopepuka kana kunze kwakuedza ndopaanozopepuka kutasa kwandiri. Samukadzi akazoona nekutaura kwandaita vatotiza pambedha vakurara kumakumbo kombedha. Akundibata kumakumbo muno. Ndakati kunibata makumbo zvaita sei? Zvakada kuona kuti makasa musoro kupi. Ndati wazotindesa musoro kuwindo. Zvakanzi enda kuti musoro kupi. Takagara chichingoitika. Takafamba. Kumuchichonzi chiprofita akasado chinzwa. Ndaiti ndakawana mushonga yekuti ndizorwe yekuti ndirapwe. Aiti kuti mishonga chinogona kuipinga kana hama dzako unogona kudzipinga kuti dzisakuyoke. Izvi zvakatanga gore ripi mungarangarira? Ndicharangarira ndane nguva. Zvinga kana mungaziva kuti zvane makore akadii akawanda zvakadii? Gore ne27 rinori. Kunditaura kuti zvinhu zvamunazvo izvi pane chinhu chiri pagumbo penyu apa chiri kufamba. Chikazvimba pagumbo chichifamba. Chichida urwa wenyu runonaka siterekera. Ko zvese kuzviziva sei? Zvikanzi indozviziva. Saka mamota amukuita urwa unenge uchidiwa ipapa. Ndati kumwapo. Zvikanzi zvinhu zvishanda pamuri. Mwapwa maiita sei apa? Mune makakuvara baba. Munenge mune maronda? Makakuvara izvi. Akapwa dzese. Hanikwanisi kushanda. Nekuti zvikanzi zvakazoitika ndakasara nomwe ndiri kuchipatara. Kansera wakwanzi mai Musonza. Zvakanzi sawira warwara ndakati narwara ndenda kuchipatara. Ndagara ndiri pamusoro pakiriniki zvoti manese pachipatara anondiziva. Zvakanzi usituma mukadzi kwasitwa chikafu. Ndakati pakanaka. Mukadzi yavha namodza vanopuwa chibage neraisi nemafuta. Saka wasara nemwe madzimai ikoko. Zvikanzi vatsarangurwa namai Musonza zvikanzi ndasauri rangu anorwara soso zvikanzi anondauye kuno kundipe nomushandire. Akatadza kumushandira ndokumura makemenzi. Zvikanzi manje nemwe wakangana nazvikanzi akwanisa kufamba. Ndopakapuwa 4 US namai Musonza. Ayuso ipapo rakati changonetsa richangopinda richichinjwa baba. Iyi 4 US yanga iri kuti mukwanise kuwana chekufambisa kuendeko. Saka yakavhachiwa mari yayo. Avandi njenga yekupako yakuno anondudza kuti ndo program nyaya yacho iripo. Nyaya inazodzwa neshamwari yake yatiza aenda ikoko. Ati yacho atsvaga. Vanzaana kupinda ati handizva kuvaenda. Vanza havana kuenda kwamadzimai mese ndati kupi zvikanzi kwamai Musonza kune muprofita wechikadzi. Watakasara naikoko angati muyeko watopuwa mari $4. Akaenda akadzoka zodoka ndopa akazondudza kanzi ndaida munamato uyu. Hanzi mugeze nekugarira. So kwe 3 days ndakati amene chakati tigezawo munamato kana ugeza. Iye afamba nejira jena pano pabhodhi. Ndora akapiwa kuti afambe nayo. Afamba naro. Ashwa nagezawo munamato uyu. Musi wechi4 takarara. Yarara pambedha, ndara pambedha, yara kumakombo kombedha.
achindibata makumbo zvake. Kwaibata makumbo enyu kuti zvidii? Ndakuona kuti masamusoro kupinda nhasi makumbo angu asiraita anopisa nechiveve. Saka tarara ndapepuka pakati peusiku ndabatidza foji yangu ndaputa. Ndakatanga kunzwa Zizi kuchema mumba. Yaiva fodya mandurudzi Chimonera. Mumba muno mapinda Zizi here sedzimba dzakabviswa masiringi nevanhu kudhara pakabva varongo. Ndakati asi mapinda Zizi ndizonyesa kuteerera ndizokumakumbo kwemubhedha. Ndizo futi umwe wogava. Wogava? Panguva iyi yese mairamba makangorara? Ndasingakwanisa baba nasiri munhu mupenyu. Ni dambudziko renyu iri? Ni dambudziko. Vanhu vaindidharira mazuva ekufa chikoti munhu tichasvika nemwedzi unoyo. Nekuchaya kwese kwandaita kwese. Umwe zuva wangu wakazvinzwa ndakumudaidza ndapedzi chiko. Naifana chiko waita sei? Asi yavara kona buda. Umwe zuva ndaganura naye romovha wamuka. Saka wasi warwara. Kati apinde muno mangwana mazoti ndenyepa. Ndipo wakapinda vakazvinzwa iwa munhu akachema towards achichema. Achinjanza zvipuka akatanga wezizi avapinda ogava avapinda ubere avapinda ogava avapinda wikiti akatangira mhenu chimwe chinhu chaari kuchema. Uyu foni yake yanga sina moto kandi foni yangu yanga ine moto ndamutepa mukadzi uyu wakabuda ese nemurume wacho nemwana wacho mukomana atokura ndemazi. Zvikandichibuda momo unoita se unorara tinorara chimba mangu. Kati haiwa ndisei ndare muno. Saka izvi zvinhu zvakaita kwenguva yakareba zvakadii? Zvakaita 2 hours. 2 hours? 2 hours dzese achiita izvozvo. Kwakunoedza ndakanga ndabatwa nohope kwakunoedza. Ndichinomutswa nava kwachena munhu mamusisina mumba abuda enda. Mheno kwanga anotendera akazodzoka kuma-8 dzemakuseni akazonzwa next mangu vakutaurawo panze nevamwe shamwari yake yaitamba naye. Zvikanzi hatina kurara. Hamuna kurara chii? Zvikanzi zvaita mweni taiti gochera anonyepa. Haiwa nhasi tazvionera pachena achema zvipuka 5 zvese zvatichemera mumbamu. Haiwa mukadzi anobuda ndiyaita seakwadza murume. Taiti gochera anonyepa kuchara nematauro aitiita kuti mukadzi akundiiti zvakati. Haiwa nhasi tazozvionera. Ndakabva tafonera mai vangu kuHarare. Mai abva atsvaga marovha uya. Vataura nyaya iyoyo. Kutsikana zvikati mwanangu chiitira transfer umbuya azogara neni kuHarare. Ndikati apa kanaka musaona anopa transfer vanapo wambedha. Napo wambedha ndichibuda pambedha ndakabva ndatakura ndaenda kuHarare. Andasvika kunokomba iye pandakapa wambedha anabvira ateera chose for 9 days ndakapa wambedha. Ndakati katatu pabhitirizi apachipuwa wambedha. Ndimbokudzoserai kumashure. Uyu mudzimai uyu angari mudzimai wenyu wekutanga here? Angari wenumber 3. Uye pamakasangana naye maishanda muno muJoyce Mine kana kuti pane basa ramai maita basa rakadii? Pane sana ndishanda kunonzi kuDanorubeni chifudza mombe pastand. Ndobva takadanana bva tazosiya basa ikoko bva tanoshanda panze pachisese. Agara sitereki pachisese ipapo. Patakasiya kwachisese ndokuyazogara kuno Joyce Mine vana kushanda nonzi Gwarada. Ndabva kuna Gwarada Gwarada iyo vangotengesa mombe dzake. Pakatengesa mombe dzake ndagara pamba. Ndakutowo zvekubata zvemaoko izvi ndopazvakatanga ipapo. Saka nyaya idzi dzakatanga musingachaende kubasa, musingachakwanisi kuwana kana mari? Ndakwanisa kuwana kana mari. Ndobva zvatanga? Ndobva zvatanga. Chienderai mberi. Makagara mazuva mapfumbamwe muchipatara kuHarare, haana kuuya? Haana kuuya pabhitirizi apa. Kwete kuHarare pabhitirizi baba. Pabhitirizi? Ndositowa ndichibuda pachipatara hanzvadzi yangu ichazondiravha ndaenda kuHarare. Haana bvira ateera. Ndogara kuHarare kwekuya ndakatanga kufamba muapostori ndichishandirwa but pabasina exchange nasingatyi ndaidya kasadza kadiki tokafufutirwa. Ino dambudziko rokuti ndakaenda kusango ndototsvaka pane moti kuti nakotama ndosumuka nawo.
andikwazosumoka kugara pasi andikwanisi. Saka nguva iyi yamaitambudzika kana kuti mungava muri mumba, zvekudya izvi aikubikira here kana kuti akandibikira chikafu changu ndinasaura kwanga ndiro akapedzera popota kuti chikafu mukudire zvanzi hapana mushonga ndikumushandisa mukumpa chikafu chine mushonga. Ndaiti ndakangodya chikafu chocho ndaiswera ndiri kusango ndakadya usiku ndaitotora chibhachi ndopfeka kutenda kusango kusvika ndatoziva kuti mudumba musina chinhu muchichaya chete kuchaya nasakamira zvekutoti dumbu ranga rakafufutira kudai so ndotenda akambonditora vakandirapisa ndakapuwa mushonga ikoko andopa ndakatanga kudya ndakuda chikafu asi chikafu chakaichawanika izvi ndoda chikafu zvekuti dhuwe zvekuti ndatandara kutoda kuti mumba munenge makaoma ndikachekubata. Mune vana mese nemudzimai ndatisina handizivi pamwe makambogarisana nemamwe madzimai mumashure makaita vana. Pane mumwe mwana wandakamupomerwa zvangu anonzi kuda wacho handinyatsobhiliva kuti ndewangu here pabuwa. Saka dambudziko iri mazuva ano muri kunyatsorara kubva makazoparadzana sei nemudzimai muchiri gara mese kana kuti makaparadzana? Takaparadzana anomboya ake nekuti pane paakambouya ndada kumbotraya pane imwe dzati andambotraya nekuti ndandagarisa nhengo imwe yakasamira saka vananzi ambuya angu pana ambuya fonera kudhani rubeno fati yanga tikrismas vanzi aimbomubata tuwa tiri pazviguro apo vakatondimutsa kumezanzi muzukuru handei unotanda zviguro nati asa kumbuya ndingonzwaonzwawo pevha nditengera dringi rekudzinga uperere zvikanzi pomubata tuona vana pana kambata ndakanzwa nhengo yangu yasomoka nati iwe mushamwari iwe wakandigadzira ka zvikanzi chii ndikati pana kubata ndanzwa nhengo yako inosomoka muno munobatwa nevakadzi vakawanda hapana chandombonzwa nekutange ndikubatwa nevanhu chirume kandi ndikubata nezvimiti iwo pazvanga kubata sei ndanzwa nhengo yako yasomoka zvikanzi shwafu pane 4 years neimwe mwedzi ndikati wazviziva sei iwo kana ukarasa ndisunungura ndikukusongesa zvikanzi kudaro ndikati saka anombouya ake but handikwanisa kumutsamwira nokuti ndakanzisa mutsamwire ngoedza kumufarira kuti akusunungure kana tazokudainza ozoya naye konoko saka munhu asakwanisa kutsamwira kuti akauya kumba kwangu Harare nekuti anotya kuti munhu anondibata usiku. Saka kune veruzhinji vakatarisa mungada rubatsiro rwakaita sei kuti nyaya yenyu iyi musare mudzoke imimi? Inini kunetsa kuda kurapwa nechikafu zviri kundinetsa ndori dambudziko rikunetsa nyaya kurapwa iyi ndakambira kushowground kune imwe chechi hapana zvona handira kushandirwa ndakadzoka zvikanzi chazokudainza futi saka handiono mari kana airtime yacho handiwani kuti ndivabate foni ndakatotengerwawo kunzi ndishandise kambudzi nemwe musekuru sekuru amungagari musina foni oikambudzi aka munoita semushandise airtime handitomboiwana notomboti ndakaona anondipa kadhora nenautofuata rega ndionewo kamuriwo ndakatsvaga kaufu kune vamwe ndobika sadza ndoita sei ndodyawo. Hama dzimudzimai wenyu uyu muri kudyidzana nadzo here? Pane dzamuri kuziva? Hama dzake pane mwari kumhondora kusira mwari pakamutorerwa ndiva ndinoziva haanyatsokuti ana hama dzake iye pari pacho pamba pakasuwa navabereka vabereka vacho mai acho akatofa ndakatovaviga tiso semabuda azvinoita kuti ndivakamusiyira zvinhu zvacho izvozvo. Mukufamba kwamakaita pane tsanangudzo dzamakambopiwawo here dzichitaura kuti mudzimai wenyu yamunaye akabata zvakadai tsanangudzo dzinonaya baba tsanangudzo ndodzinzwa kana patakaenda ikoko kumebuleni sekuru vakatishandira ndo zvavasvika unondipa tsanangudzo ndakatopinda magirasi ndakazviona ndega kuchema kwanoita sezvese aiwa zvese vakanditsanangura sina bvira ndataura navo
Saka vakataura here kuti kana chinangwa chake ndicheni hadi kuti musangana nemamwe madzimai zvakamira sei? Aida touraya but zvakakundikana. Ko hama dzenyuwo dziri kuiona sei nyaya? Hama dzangu dzakaneteswa nemishonga kudhara, dzakaneteswa nemishonga. Hama dzangu vakazondona ndakubuditswa mavhidhiyo saizvozvi. Wati ko wasvika sei pakutanga vakanditi wasvika wazviitirei, pakazona ndiri kwasekuru vamwe vakafara. Izvi ndakutofamba ndiri straight, ndakutokwanisa kusumudza makombo. Ndati ndakafamba maiona muzvezvi kuti kwadarika nyoka, ndakafamba ndiri straight, ndakudyawa sechikafu chako ndinezi ndichachiwana. Ko urwa uya uchiri kubuda here kana kuti mazuva ano ndoti ndakazvimba pasezvi zvindorwara ndinonzwa musana unombozvimba. Saka pakugeza pakubata kuchibuda so unobuda. Kana medbrief handigare ndinofanira kugara ndichiwacha hembe dzangu, handinofanira kugara pe 2 days ndine bhurugwa. Pese pandokugeza ndinofanira kuchinja medbrief after 2 days ndochinja bhurugwa. Ndichida kuti ndisatirwe kana nenhonzi kana nechii. Saka zvikwanisiro zvakaita sesipo dzekuwachisa kana kubika kana chinokuraramisai, mukurarama sei? Hamusi kuenda kubasa? Handisi kuenda kubasa. Muri kurwadziwa? Ndiri kurwadziwa. Makati ndakakumbira bhurugwa kuru munotiza kuti urarama sei. Ndakumbira bhurugwa kana kutoenda kana kukumbira rumu apa kana kuseri kumpanda unotiza kuti aiwa chii chawakaita ichi kubva uko kusvika amagara akuna. Kana undogeza namwe ndotonyara kuti akumana ana anondiseka. Hauzopenyu anokurarama, asi Mwari ndozvati Mwari ariko. Last New Year ndakapinda nebig door panyu yaba ndakazvinda mota pasi pegumba sandambozviona izvi. Pakabuda chinhu chasingaite chachiri chitsinga. Chitsinga? Hayi, chinhu chaimbofamba pasi pegumba. Baba. Chagara chakazvimba chichita zvekuchekwa nereza. Saka chakazoita chimota musa 28 December. Ateswa nemuro rangu mwana mukadzi mukoma wangu kuchipatara. Takwamapirisi ndinasawira kwanga ndiro. Ndanwa mapirisi anapo mushonga kunwa chinhu chabva chaibva. Vachiuya vachitoshura. Vachatoshuka ndiye munhu akandirapa chironda ichi. Saka pandakazomuti bvisa ganda iri, pakabva chinyama pakutanga chisvina. Pakazobvisa ganda kuti ganda riri kucheta mvura nourwa, pakaita chinhu chewaiti chachakagara chachakura kudai, chachakagara musazviita zai kungogadzirwa kudai so. Panobva zai panosara chii? Pakabva sara gomba. Chinhu chocho chakashati chii? Chewaiti kuda kudzira chipwanya so chairamba. Ende kana kutamba kwachaita kuri paraita kudai sekuti fuku. Harina nhasi kubva pachakabva ndisandamboshinzwa izvi nautogona so kufamba netsoka. Ndasakwanisa kufamba netsoka. Ndagara ndakapfeka bhutsu mugombo kana mapushi. Saka chinhu ichi chakaiswa kupi ichi? Tikachipisa. Takapisa. Kenya rwese ndinofunga kuti Kenya kubva musa 28 December. Kana vanhu vese vaindidzura tsitsa. Ndati ndafunga kuti ndanda kuteereti so ndaitanga ndachema kuti dai zvaitumwana ndaituma munhu kuti ndimbondoenda kuteereti kunorasa mvura kana kuenda kuteereti. Kuti ndifambe panapa apo ndaitanga ndachema. Asi mukomana ndakarapwa. Zvekuti ndotoshaya kuti munhu endomutenda nei. Asi angoti ano shamwari uchazonditenda akwandisiya ndiMwari. Kana wazowanawo uchazonditenda. Ndakati pakanaka. Saka mune mashoko here amuri kuda kusiya kana kumudzimai wenyu, kana kuri kuti manaka mapora mungada here kudzokera naye mudzimai wenyu? Ndatada kudzokera baba. Ambotraya but zviri kuramba. Iye ndiye ari kukwezvayo kuti mudzokera? Handada kwezva kuti tidzokerana but mashaudhiri acho chero mavhunza oneseka. Akatoya pamba pangu hana tawazaripo. Nditira kudzinga tayo.
ndakadzokera handina kana shungu handikangozazura nhope ndakatambura baba yacho kutadza kugara handina kuzayapwa iyi hamuna kuiona handizi munhu kudombo rangu rakazvimba asi kwandakasangana namapopo wakandiyamura ndakudya chikafu ndakuchishaya saka dambudziko pari zvino marwadzo aserera adzikira uku ndoko akurwadza kunoko magadziko uku kunorwadza nokuvava kana ndatsva pangu yekuzorora kunovava ndandifanira kurara sina kugeza fanira kutogeza every day saka pavarapi pane varapi vachiri kukubatsira here apa kana kuti apa mangoti handizivi kuti mwari vachandizviita nezvozvo nekuti ndiwane mari dzacho dzekuenda norapisa kuti ufambire munhu wawanza kuti anogona kurapa hapana kuti anosvika achikubvunza mari chinoiwana kupi kuti ndiwane mari transport yacho hapana kuti ndiende pakiriniki paBTs apa panoda mari kuti uone matablets makumba aya ipapa ndikutopfeka masokisi asi usiku ndiri paungo yakaoma anenge achiita sei handafuge makumba anenge achipisa nechiveve chokuti chando kana muna Juni meme chando handichinzwa makumba anenge achipisa nekubatwa nechiveve izvi zvangoitika panguva dzekurara chete kana nguva dzese papa neitanzwa kupisa hamusi kuona ipa ndatokumura bhutsu ndowanza kufanira kupfeka mapushi but mapushi acho handichisina adambuka upenyu handikurarama hembe dzedzida kwacho indi kutsvaga mari yekuti ndizvirapisewo hapana kwari kuwanika kuti ndinango pachipatara paBTs apa uku manesi anondiziva asi anoudza kuti mishonga hapana inotenga chemist ndinongodarikawo pakemist pacho ndinanga ndichienda kumba ndona chandafambira hapana saka upenyu handikurarama uyu unombonamata kuti Mwari yamandizorodza asi nguva inenge isati yakwana nokuti nhama yandatamba ihombe chaiyo kuti zvizvemukadzi kana mukadzi chaichai akanditi gochadagara newe ndangoti vakadzi vamwe chete chagutsikana nawo kana mukadzi akatoti ndida kurara newe ndinozorara neumba notoreza kuti handidi kutamisa nguva yangu idaro peita ndione chikafu chekudya pano kutamba navakadzi nguva yandakagara yakareba baba ndozovada zvinozvi havakadzi ndosvika navo masawiro angu vazhinji muno vanotamba navo vakadzi ipapa 7 ndakuri kunoenda tovhara dhona topinda mbandarara ndakuteerera makumbo angu ndakuteerera zvinondirwadza kana kwandotochema ndakaramba kuedza ndichiswera chitandara navamwe vachindivaraidza tichifara asi kana wawega mumba unenge uri pamahwani unenge uri panguva yakaoma unoshaya kuchemera unenge wakufunga nhamo yechikafu funga kuti da unorapwa ndorapwa nei mari hapana kwakuiwana toda chikafu mumba chikafu yacho hapana unoneta nokumbira pamwe unopesa kunyarata kumbira kwacho kwakunyanya manje vana sisi ndinawo but chikafu chimwe chavanondigira chacho tinyasa kupindirana nacho pamwe achipedze mwedzi vanewo apo napo achinzigirwa chikafu but achipedze kana mwedzi kwandere achipedze mwedzi kuti paunenge wa 2 kg rice 2 kg yeshuga 2 kg netoita semafuta pari pasina kana madhiresi mune makore mangani ekuberekwa izvi ndane 52 years udzai vateereri vakatarisa kuti chamuri kunyanyisa kuda kuvateereri vanokwanisa kundibatsirawo vandibatsirawo nemari nechikafu chekuti ndiwane kudyawo nesipo dzekuachisa nemagumbezi ekufuga kuti ndiwane kurarama kana ndakanzwa kuti kunoda kurapa ndichikwanisa kuenda apo shungu dzandinadzo ndidzoda kurarama ndiporewo ndikwanisa kuenda kubasa pazvinoita vamwe ndakwanisa kupora aiwa ndozva zvanaka ndozvandokumbira kuvateereri kune imi hama dzangu ndikwanisa kundibatsirawo ndiri pano paJoyce hapana kumwe kwanokwanisa kuenda ndakatoomerwa chaizvo
kugara kwangu ndiko kwandikwanisa kugara ndotogara ndakarara panapa ndakatojegwa nebhenji ndava usina bhenji ndakatora ndakatotsamira kuti gara ndine tsvina hazviite ndotonyara ndopenya ndokurara. Heyo nyaya yavatereri ndofunga mazvinzira zvataurwa navamutemeri. Dambudziko ravo rane makore varwadziwa, asi vanoti mudzimai wangu ndakamuregerera. Vanoda wokuti araramewo, asi havachakwanisi kugara naye, havachakwanisi kusangana kana nemumwe mukadzi nekuti dambudziko ravo iguru, havasisiri munhu, vachema nedambudziko ravo. Zviri kwamuri vatereri vanonzwa kuda kubatsira baba, namba dzavo ndidzo dziri pachivhitivhiti chedu pascreen. Vanonzwa Richard Mutemeri, zita remadonhererwa Kochera, kuJoyce Mine, Beatrice area. Sly Media TV, building bridges.